ndichikutambirai zvekare pano patirari pano patiri kutsvagirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Muri yezimbabwe ndinokutendai nesapoti yamuri kutipa. Ndini wenyu hatirari nchange ndichitsvaga nyaya dzachona dziri kuitika munyika yedu yezimbabwe. Nyaya ndova nezvayo muzuva ranhasi inyaya iyo yaitika muguta reEpworth, panonzi muguta kweEpworth, remurume uyu awanikwa ipapo akakuvara zvakaipisisa. Nokumbura munyoro mucomment rest in peace kune murume uyu. Zororai murugare tasina tarisiro izvi nekuti murume uyu achazotisiya tasingazvifungire. Nyaya iri kunzi yakamira so, murume uyu ari kunzi akatobuda mumba akagwinya. Auya mumba akagwinya zvikunzi akaenda aigara muguta reEpworth imomo akawanika akakuvara mumusoro. Uchiradzwa musoro uyu waitwa zvekurohwa kusvika iye akuvara, but paakanhongwa murume uyu akawanikwa iye akafa. Zvinosirisa, zvinorwadza zvikuru. Taive tisina tarisiro yekuti murume uyu achatisiya tasingazvifungire. Chii chiri kuitika kuvana vevhu? Chii chiri kuitika kuvana veZimbabwe? Isatanism here? Inzara here? Ndinokumbura mushei nesu macomments aunofunga zvinopera here? Zvopedzwa sei zvinhu zvakaita seizvi? Zvinorwadza zvikuru. Chiko rest in peace kune murume uyo. Ndokumbura mushei malikes pa this video.